Pasi maoko angu ndasambao kwazo, ndaapa kuna Jesu kuita basaro. Chengeta tukumbo apo twafamba, zirozo za Jesu basi ndinoda. Nzeve zangu ndauza kuterera kunzwa, zebasaro remudza zondingabatsira. Chengeta tukumbo apo twafamba, zirozo za Jesu basi ndinoda. Maziso anangisa zvemaoko angu, arenge kunyangadza pamsana pa Jesu. Chengeta tukumbo apo twafamba, zirozo za Jesu basi ndinoda. Chengeta tukumbo apo twafamba, zirozo za Jesu basi ndinoda. Chengeta tukumbo apo twafamba, zirozo za Jesu basi ndinoda. Toda kukuchingamidzai nemufaro unopfachuka pano pachirongwa chepamhandire. Pamhandire tinenge tichibubunya nyaya yatinenge takatarisana nayo. Hatidi shaya dzinokasika kuneta kana kupisa. Tinenge tichida kuti tinyatsa kudzike, tichitarisa nyaya neudzamu neuremu hwayo, tichiburitsa kuona kuti zvinomborevei uye zvinotibata nenzira dzakaita sei. Tichiri kupfuurira mberi tichikurukura nyaya yeSabata. Sabata kuti tinyatsa kurinzwisisa muudzamu neuremu hwaro, tisaritora sechinhu chakareruka, sechinhu chisina zvachinoreva. Saka toda kuti tinyatsa kunzwisisa. Nekuda kwaizvozvo ndakoka zvakare shamwari dzangu kuti tifambe tese mukati merwendo urwu, tichida kutenda kuti nemi matora nguva yenyu kuti tinge tiri pamwe chete. Regai nditange nekuchingamidza shamwari dzangu uye kuti vazvisume kwamuri imi vateereri nevatariri vechirongwa chedu chepamhandire. Regai nditange nechepano padhuze neni very soon pangu panapa kuti tizivane. Kazwai vana vaMwari, inini zita ndoitwa Pastor Madzorera. Pari zvino ndiri kwaMurehwa paNyauni Adventist High School. Tokuchingamidzai Pastor Madzorera, vatunzira zvekuMash East vachiuya nazvo pano pachirongwa. Tichienda pamberi, makadi henyu vadiwa vatariri nevateereri, zita rangu ndinoitwa Pastor Mudzengi. Ndiri mufundisi musangano re7th Day Adventist, ndinoshandira ndiri muHarare mazuva ano. Toda kutenda zvikuru, tinokuchingamidzai Dr. Pastor Obed Mudzengi mukati mechirongwa chino, muchibva nepashurugwi selukwe ndokumusha. Pastor Madzorera kwenyu ndekupi Chivu. Kunjanja. Ndakanzwa kuti kunorungwa dovi mumuriwo Ingridon. Kuchive. All right, wonderful. Tinotenda zvikuru kwazvo kunjanja. Yes, and then kwazwai vadiwa vateereri pamwe chete nevatariri. Tinoda kutenda nekusangana kwamuri kuita nechirongwa chino. Zita rangu ndoitwa Pastor Francis Mbira, ndiri mufundisi paHighlands Church muHarare mukati memazuva ano. Kumusha ndobva pafarm number 225 Zviyambe West. Yes. Farm number 225. Exactly. No chaipo. Location. No location. Geolocation. Exactly. Tinotenda zvikuru kwazvo Pastor Francis Mbira. Tinokuchingamidzai nemufaro mukuru kwazvo mukati mechirongwa chedu pamhandire. Indinonzi Watson Mbiriri, ndiri mufundisi. Ndiri kushandawo zvakare ndiri muno muHarare. Dzingwa ndinombodai ndichipinda muChegutu tichidaro, asi tichibata tiri mukati mebasa raMwari iro riri. Toda kutenda zvikuru nekuda kwemashoko, macomments
mibvunzo nezvose zvakauya mukati meepisodhi yatakaita mazuva aperayo yaitaura pamusoro pesabata semureza wedenga. Toda kutenda vamwe vachibvunza, vamwe vachiti ko madii madai and so on. Tinoda kutenda nekuda kweinput yenyu iyoyo. Yakatikoshera zvikuru kwazvo kuti tizive kuti tiri muconversation, kwete isu toga tiri pano, asi kunyange nemi zvakare. Tinotenda zvikuru nekuda kwaizvozvo. Saka regai tipfuurire pamberi. Muchirongwa chichatevera icho tichazombotora mukana wekupindura mibvunzo yakati kuti imwe yauya neichauya muchirongwa chino ichi. Mukati mezuva ranhasi tiri kutaura pamusoro Sabata, Mutanda webhasikoro. Sabata, Mutanda webhasikoro. What comes to your mind? Kunzi Sabata riri papa, papanzi Mutanda webhasikoro tsve, zvonzi Sabata ikorozi Mutanda webhasikoro. What comes to mind? Chichi chamunofunga nezvazvo. Tibatsirei kutambanudzai baba. Ndinofunga kuti muchishona muchishona tisati taenda kwakawanda. Right. Kanzwa zvichinzi murume uyu mumusha uyu ndiye Mutanda webhasikoro chaiye. Zvinoreva kuti kune zvakawanda zvaari kubetsera, kungava mazano, kungava kuvaka, kungava kubetsera chaiko nezvinhu. It means he is pivotal, okay, to the survival of that maybe clan. Saka kana tichiti Sabata Mutanda webhasikoro, tiri kureva ukoshi hwesabata. Ndori toripo because pamwe pacho ndakaona mudzimba zhinji dzakawanda pataimbofamba kumusha uko, waiona pangori nemutanda webhasikoro. Mutanda webhasikoro wakakosha zvakadaro zvekuti unogona kutongove nawo ukatonzi une bhasikoro. Wakamirira kuzotenga mavhiri. Bhiri yaro rakasimba. Exactly. Iri hapana kwaunorisa. Uri mutanda benzi. Uri mutanda. Wakazendama muberere. Muberere. Kana kuti utori wakaturikwa. Handiti muri kuona. Uchinzi usamborasi bhasikoro rako. Haikona handidi nebhasikoro rangu. Handiti uri mutanda. Uri mutanda badzi. Zvinoreva ukoshi hwesabata. Yes. Thank you so much. Totenda zvikuru kwazvo. Hama tipendera ka picture ngekuona wakasungirirwa mutanda muchikumbaridzo. Tinotenda zvikuru. Dr. Mzengi. Yes. What comes to mind? Sabata Mutanda webhasikoro. Tiri kuti kudii? Ini chinouya mupfungwa dzangu ndechekuti Sabata riri central, riri pivotal. Zvinhu zvose zvinobatanidzika zvichibva paSabata. Sabata rinotaura about our past, rogotaura about our present, rogotaura even also about our future. Kuti takambobvepi, tiri kuinda kupi, ende nemhaka yei tiri pano. Ukakoniwa kupindura mibvunzo mitatu iyi zvakanaka, kuti where do I come from, why am I here, and where am I going, you suffer an identity crisis. Hauzozivi kuti nemhaka yei ndiri pano ndiri kumboitei, unorarama upenyu husina direction. Saka Sabata rinounza this direction, ropointa to our past kuti aiwa isu hatina kubva pazvimupanzi kana mumakudo. We did not evolve, but takabva mumaoko aMwari, ndiye wakatisika. Saka kana tichitaura nezveSabata, we are commemorating our origins, kwatinobva. But Sabata rinotiudza zvakare about our present, our today, kuti takanga timbori muuranda wechitema savana vaIsraeri vari muEgypt, vachiforomeswa zvidhina neuswa, vachitambudzwa vasina zororo, kubva Mwari auya akavasunungura. Saka isu taiva varanda vechitema, chichititambudza, chichitinetsa,
Mwari ndokuuya ndokutisunungura akatipa zororo. Saka patinopinda muSabata tinenge tichicommemorata that salvation yatakapiwa pachena naMwari nefreedom yaakatipa kubva kuna Farao wechitema anova Satani. Then kana totarira about the future tiri kuti munyika muno mune nhamo. Vanhu vanorwara, vanhu vanotambudzika, hakuna mabasa, uye zvakare vanhu vanofa. Pasi pano hapana zororo. But kana tikapinda muSabata rinotitondedza kuti tichava neemillennium, makore 1000 ezororo erugare atichagara tava kudenga musure mekutambudzika kwepane rino pasi. Saka Sabata rinotaura about the past, rotaura about the present, but rotitondedza zvakare about the future rest yatichava nayo. Zvepasi rino zvese zvapera zvakaipa, Jesu auya anonotipa zororo kumusha kumusoro kudenga. Tinotenda zvikuru. Saka riri kuti Sabata riri kutitaura about the already, the not yet and the present. Zvakambova kana kuti kwatakabva, our origins. Nekuda kwekuti ishe origins iishu inokosha zvikuru, inobata zvinhu zvakawanda sekuona kwatichaita. Ndofunga mukukurukura kwatinenge tichiita tichifamba nenyaya. Tinotenda zvikuru Dr. Mudzengi. Saka in other words, it gives meaning and significance to our existence. Identity, meaning, significance and direction, purpose. Mukati mekurarama kwatinoita. Zvokuti tikarasikirwa nezvinhu izvozvo, tangova mombe dzamashanga. Hatisisina, zvinenge zvarasika. Zvakawanda zvinenge zvatorasika. Pastor Madzorera, mashoko enyu ekuparura panyaya yeSabata semutanda webhasikoro. Ndofunga ndichatoredzera pane pataurwa naPastor Mbira. Mutanda webhasikoro ndiri kutarisa chiframe, triangle frame chechi. Kana chisipo ichocho hamugoni kutaura wedhi kuti bhasikoro. But kana chiripo, chisina mavhiri, chisina mwana akagona kukwira pamusoro paipa, zvinotonzi ari kutamba pabhasikoro. But pakasara spoke chete revhiri, hatigoni kuti ane bhasikoro. But mutanda anogona kutonzi vana vari panze vari kutamba pabhasikoro. Because mutanda ndio unoita kuti vhiri rione pekubatirira. Chaunobata zvese zviri linked kumutanda. Saka tiri kuti isusu Sabata zvese zvine chekuita neupenyu hwedu isusu zviri linked paSabata. Ende ndiri kutoshuvira kuti zvinofanira kuti zvibude muchidzidzo chanhasi. Kuti pfungwa ine vamwe yekuti hari chiko ibve yatopera, because hakuna chine chekuita neupenyu hwedu in the past, in the present and in the future chisiri hinged on the Sabbath. Saka ndozvingatiburisira here pfungwa Jesu achiti Sabata rakaitirwa munhu. Kuti Mwari vaita munhu, vakati munhu kudararama asina Sabata uyu hazviiti, rega ndichimugadzirira Sabata. Saka Sabata rakaitirwa chinyi? Munhu. So toda kuti tinotenda zvikuru nekuparura kwamaita vadare. Rega tifambe nayo, handiti. Saka toda kuona panapa kuti ndezvipi chaizvo zvekunyatsa kuti tingabva tanyatsa kubvunda kuti tinyatsa kuti vakomana, nyaya yeSabata inofanira kuti icherechedzwe, inofanira kuti ikosheswe. Zvinhu zvakaita sezvipi tinyatsa kuti toda kuti dare rino rinyatsa kutsarutsa, kurapanura, tipei zvinobatika chaiko zvekuti nyatsa kuona kuti iyi ndanisina kumboifunga. Zvinhu zvakaita sezvipi kana tichitaura kuti Sabata mutanda webhasikoro? Nekuti pamutanda ndo panonokonekta zvinhu zvese. Mutanda ndo unoorganiza kuti chisharo chichaenda papi, mahendo achaenda papi, mavhiri achaenda papi, mapedals achaenda papi, zvinoorganizwa nemutanda. Saka tikuti Sabata ndo pari kunobatira zvinhu zvakatikoshera zveupenyu hwedu huno. Saka zvakaita sezvipi? Taakuchida mavhiri manje tione kuti zviri kunobatana sei. In other words, is the whiness. The whiness of the Sabbath. Because mu episode yakapfuura taitaura about the whatness. What is the Sabbath? And defining it. Nhasi taakuchida kuti tiburitse nyaya yekuti saka rinombokosherei for the wife.
ko kana rikanzi haripo zvine basa rei? chii chatinoruza? What do we lose? Are we getting that? Tichibudisa pane pfungwa yakataurwa nemumwe G.K. Chesterton yekuti akataura pfungwa yekuti kana usingazivi reason why a fence was erected, don't take that fence down. Okay. Yeah, because you may soon regret. Are you getting that? Nembuka dzako. Kana usingatozivi kuti yakamboisa, because hanzi kuiswa kwefence ka kunotora ma-resources, kunotora time, kunotora effort. Saka ukatoona iripo, zvinoreva kuti pane zvakatoconsiderwa. Vanhu vakaona kuti it's worth the effort, the resources, it's worth the time, it's worth the trouble. Saka kungoi pull her down simply because you don't like urungoti handisi kuzotekeserwe saka rega ndibvise, you may soon regret. Saka ngatitaure tiri paSabata kuti mutanda webhasikoro unokosha pazvinhu zvipi? Ndira kutanga ndiri pana Exodus 20. Okay, Exodus 20. Right. Verse 8, 9, 10. Iri kupa the command. All right. Iri kupiwa munhu. Pari kunzi remember. Okay, that's an action word. You have to remember. Pari kunzi labor. That's a command. You must work. Pari kunzi rest. Okay. But verse 11 manje yakutipa chikonzero chacho chekuti zvese zviri kuitirwei. Okay. Why Mwari ari kuti vanhu ngavashande? Why Mwari ari kuti vanhu ngavazorore? And because the Lord made the earth in 6 days. Saka nyaya yekuti nyika inoi yakasikwa iri kudzurwa ichibva pamutemo weSabata. Ndosa mutaona pana Genesis chapter 2 panonzi naizvozvo Mwari akapedza basa rake rose and he rested on the 7th day. Haugoni kutaura nyaya yekuti takasikwa naMwari woti futi haudi Sabata. Woti Sabata haripo. Hazviiti. Kana watongobvuma kuti nyika inoi yakasikwa naMwari nemazuva matanhatu, wakutoti therefore pane Sabata. Saka Sabata inova danda kuti ranzi ngarichengetwe nekuda kwokuti Mwari akasika. All right. Saka tikabvisa Sabata, tabvisa chinhu chatapiwa naMwari kuti tirangarire kusika kwake. Okay. Ende ndofunga zvine ngozi, ndofunga Dr. Mudzengi vachatitsanangurira kuti ngozi iripo ndeipi yekuti kana vanhu vakatongoramba kuti havana kusikwa. Because kungobvisa Sabata chete mabvisa wafana nemunhu adzima alarm. Warara wakaneta but uda kubata ndege. Wobva watoti kandise alarm na 4 am. Ndinobata check in na 6. Mobva wabva atora phone yako kuti harisa alarm ya phone zvichitira noise obva aidzima. Awibati ndege. Unorara kusvika kuma 7. Kana kuti muchienda ipapo munozwa zvavamupfungwa mangu ndezvekuti vanhu vagadzira motokari yavo veBenz, wobva waisa kamureza kalogo kanoibva vapedza vanobva vasaina nekalogo iwe woti but hakanyatsondiitiri wokabvisa woti Benz ndinoida asi logo yacho handina. And so because ndo signature iri kuiswa nevagadzira. Saka haugoni kuti iwoti inonge inondibudira zviri nani iri paHonda Fit. Weredhera logo hiyo. Swaga glue. Swaga glue rekudeisa paHonda Fit kana kuti Lexus wakudeisa pa saka muri kuti zvinhu izvi fact yecreation neSabata haugoni kuzviseparate, you know, because Sabata imhemberero yekusika. Yes. Mamuchiendera mberi. Ndopana mamva matosaina zvinachida kutaura kuti saka hatigoni kuzvipatsanura. Saka patiri kuti mutanda Sabata. Yes. Isimbi yatasirwa naMwari kuti rangaridza chinhu chakakosha. You see. Saka thank you so much. Maburitsa nyaya yekuti chikonzero chiri kutaurwa panapa vhesi ndechekuti nekuti ndakasika. Saka ngatimbobatai papapa kuti chii chinokosha perfect yekuti Mwari ndiwo vakasika. In other words, ziri kuenda ku origins. What is important, what is significance? Zvine basa rei?
kuti nyaya origins, our origins, mavambo enyika ino, mavambo edu tese akakosha zvakadini kuti taarangarire kana kuti tifunge nezvawo. Ndakamboenda kune umwe mutambo wanga waka kare kumusha, kune mukomana kanga achisenza John. All right. Saka ndokubva atenga tunhu twakawanda kuti kungatudyiwe vanhu vakaungana. Nditi muri kuona. Saka pakauya vanhu vakawanda, vamwe vaisaziva mukomana uyu anga wekuJoni. All right. Handiti muri kuona. Mujubek. Mujubek. Saka pakuungana apa vanhu vachifara vachidini. Pane mumwe akazodzorwa zvichinzi usakanganwe kuti tiri pano nekuda kwaMujubek. Okay. Kutamba kana akatoti ndine rwiyo rwandiri kuda pakati perwako iwewe. Totombomisa rwako nekuti uyu ndiye atiunganidza. Ndiye atouya newairosi. Ndiye atouya newairosi. Ende ndiye auya nezvikafu zvese zvatiri kuita sei zvatiri kudya, mastondido nemagirifons. Saka muri kuona kuti iko tikabvisa issue yekuti iko we were created. A lot of things will happen. Pane zvinoitika because Sabata riri kunziko ngarichengetwe sekupemberera, but musakanganwa aunganidza zvinhu musakanganwa Mujubek. Saka Mujubek weSabata ndiJehovha ari kunzi kana mapinda mariri muri kurangarira kusika kwa in fact zvamakagara, zvamuri kutarisa nezvamuri kupemberera nezviri kukuyevedzai zvese, musakanganwe kuti iko zviripo nekuda kwaMwari. Handiti muri kuona. Saka it's a commemoration, kupemberera unyanzvi hwaMwari. Saka therefore the fact ye-creation comes into play. Chii chinoitika kana vanhu vakakanganwa kuti iko takasikwa naMwari. I think pano ndo panobuda maissues ekudzvanyirirana, survival of the fittest, whereby vanhu havaoni value mumunhu, anoona value maari iye, selfishness kicks in. I think ndo zvinhu zvakabata zvakanyanyisa mukaverenga history zvichinziko some of the vanhu vanotaurwa naiye zvino izvi kuti vakakonzera ntufu dzakawanda, vanhu like Adolf Hitler and all that, kuti akanga aine kapfungwa kekuti iko isusu tiri nani kukunda vanhu vese, tisu rudzi chairo ende vamwe vanenge vasiri vanhu. Saka kana munhu uine kapfungwa kekuti iko ndakasikwa naMwari, unoona uvalue mumunhu, unoona value mawe, and therefore issue iya yekuti kune munhu ari nani kukunda mumwe it dies. Handiti muri kuona. Saka it boils down to issues the racism, it boils down to issues the tribalism, kungozviona uri nani kukunda mumwe, and those things have caused a lot of wars, a lot of killings and all that, disrespect for human beings and life. Zvinouya pakutiko vanhu vakanganwa kuti vanhu vakambosikwa nani. Thank you so much. Totenda zvikuru kwazvo. Ipfungwa yakakosha yakasimba zvikuru kwazvo. Nekuda kwekuti I think pfungwa muri kutaura ndo inotaurwa nevamwe ichinzi social Darwinism. Nekuda kwekuti vazhinji tinongonzwa nyaya yaCharles Darwin achinzi akauya netheory yake ye-evolution, macro evolution, yekutaura kuti zvinhu zvakangonyuka and zvikadevelopa over time, and so on and so on. But vanhu vakazoti wait a minute, saka kana ariwo ma-origins, saka zvine ma-implications now to how we live, how we interact with the natural world around us, and kuti how we interact with other people around us. Ndo saka yazoenda ku-social Darwinism. Saka social Darwinism has been one of the chief mechanisms for justifying zvakaita seslavery
Okay. As an African, haugoni kutoti kuti Sabata una basa naro nekuti ndiwo unotoprotectwa manje neSabata. In a world where many people were taken into slavery from Africa, in a world where imperialism, colonialism was justified on the basis of social Darwinism. Yekunzi kune vari inferior, kune vari superior. Saka, Sabata rinoita preclude that. The Sabbath makes that impossible. Are you getting that? Issue eugenics, like aitwa Adolf Hitler. Yekunzi, we want to cleanse and remove the inferior. To see the Aryan race, okay, blue eyes and whatever and so on. Eugenics. That system yekuti tudakusiya a pure race and so on and so on. Saka Sabata rungotudza kuti munhu akasikwa naMwari mumufananidzo waMwari. Hakuna munhu ari nani pane mumwe. Munhu wese ari mumufananidzo mumwe chete iwoyo waMwari. Saka wana tribalism and zvinhu zvakadaro, all these genocides that we have suffered. Nekuda kuti nechiti, you know, I don't know what else do you think nyaya Sabata. Thank you so much Pastor Mbira for that. All right. Matotanga zvimwe paidoko. Zvakurwa kuti kana tatotaura nyaya yekuti takasikwa, that's creation. Atigoni zvekupatsanura creation from redemption. Because munhu abva mumaoko maMwari, asikwa naMwari, akapumuka, akafunga kuti kumuvengi waMwari kuri nani, and he became so degraded. But God instituted his plan. Yekumuridhima futi kubva mugomba ranga awira kuti adzoke pana Mwari. And you know, I don't believe in coincidences when it comes to the word of God. Because God does not work with coincidences. Zvinenge zviri well planned. Well thought out. It's well thought out. Anenge aine the master plan yacho. Paanosika Mwari sezvitora mutemo weSabata unoti because God created in 6 days. And he rested on the 7th day. You'll get the same in Genesis chapter 2. Therefore, God finished all his work. Yes. Which he had done on the 7th day. That's the heavens and the earth, and all the host of them were finished. Okay? And on the 7th day, God ended his work, which he had done, and he rested on the 7th day. Tikutaurwa nyaya yekusikwa nezvakaitika immediately after Mwari asika. But ndauti focus on the heavens and the earth and all the host of them were finished. But ipapa pakuti were finished, inonzi in Hebrew vaikulu. Yes. Mukaenda kuna John chapter 19, should be verse 13. Jesus Christ is hanging on the cross. 13 or 30, I'm not sure. He's hanging on the cross. Wine. The last words that he uttered were, "It is finished." Yeah, Greek New Testament, you know, the tetelestai. Tetelestai. Vaikulu in Hebrew, mukaridambura kuti izwi kuti chikwa tiri. Inonzi riri mu passive. Iri mune inonzi puao. That's the passive form. Kana the passive tiri action has been done on an object. So the heavens were finished. You know, nyika yakasikwa. God acted on this thing. Exactly as tetelestai. But it is finished, it's also in the passive form. It's in the passive form. It's perfect. It's also indicative. Can I read indicative? It's a fact. It's a fact. Amugoni kuramba kuti Jesu akadeclare kuti inyaya yapera. Saka nyaya iri kunzi naJesu yapera. On the 6th day of the week, akarembera on the 6th, akarembera pamuchinjiko. Inyaya yezano reruponeso to redeem men. Ari kuti ndapedza. Saka naJesu akadeclare kuti ndapedza. You then ask yourself, why did he spend the whole day ari mugoa the next day? Kusanga yapedza. Akada declare that this is finished. Yes. But the following day, after saying it is finished, was the 7th day. He spent it resting in the grave. But creation, Christ also created. That's what the Bible says. Yeah, John chapter 1. We are told everything was finished. Yes. And he rested the following day, the 7th day. But redemption, this is finished. Finished. And he rested the 7th day. Yes.
saka amugoni kubvisa Sabbath, amugoni muzi madzura nyaya yecreation. Mukadzura creation, madzura nyaya redemption. There cannot be anything to talk about in regards to redemption and salvation when you remove the Sabbath. Because the Sabbath is embedded in issues to do with our origins and our redemption. All right. That's why ndanichita hakuna chinonzi coincidence. Kuti musi waasika he followed it immediately with resting. After that finished, rested. Cross finished, rested. So the Sabbath becomes a pillar. Kana takutora nyaya redemption of humanity. It becomes a strong pillar. Yes, that's right. Saka, I think tichiwedzera ipapa kuchoka engine. Now, muchaona kuti I think pane kanyaya katainzwa kachimbotaurwa kekuti kakomana kakagadzira kabhot kachikepe kaitambisa murwizirwa ipfuura nepadhuze nemusha wavo but kachikepe kakazotorwa nemvura kakabva kaenda mukomana akachema zvikuru chikepe changu charasika hanzi azoti imwe nguva achitopfuurawo nekumashopu kwaona kachikepe kaka exactly karototengeswa mune imwe shopu kamhanya kudzokera kumba kunokumbira mari kunotsvaga mari yekuti nda kutenga because angati anoda kuti atore kune veshopu akatatotengawo kana utoda unototenga. Well, long story short, kakomana kakazotenga chikepe chiya kakafara zvikuru kachitaura kuti you are mine, by design ndindakakugadzira iye zvino additional by redemption ndakutenga futi. Are you getting that? Mwari isusu tiri waMwari by creation asi takarasika sezvataura. Mwari ndokubva vaita zano redemption ndokubva vatidzosa. Saka Sabbath manje yatone double significance pane kudiminishwa yatowedzera. Tikati yawes nekuda kwekuti number one, it's commemoration of creation. But pamusoro pe-creation yana futi meaning ku-redemption because it says what it cannot be coincidence kuti pa-creation Mwari vanopedza on day number 6 plan ye-redemption vonopedzazve on day number 6 and in each case vanodeclare finished and followed by resting in both cases. And maybe additionally you will find kuti there are only 2 weeks in the entire Bible where you are told what happened day 1, day 2, day 3, day 4. It's the week of creation and the week leading to the crucifixion of Christ. Only those 2 weeks. Mamwe ese unongozwa kuti absuro makazota sei but kutongori musi Tuesday you don't know that. As pane ma weeks ekuti Mwari vakati in recording the sequencing inofana kuburitsa. Are you getting that? Zototozwa kuti triumphal entry it was on a Sunday. Tozwa kuti musi wakatukwa the fig tree it was on a Monday. Tozwa kuti musi wakaita kusvikira musi kuno crucify kwa Jesu totoziva kuti engeri Friday. Zvichibva pakuti only these 2 weeks, the week of creation ne week of redemption ndo ine ma days akastatewa kuti what happened on which day. Are you getting that? Saka, it cannot be coincidence. God is working out this in a very structured way, highlighting the importance, number 1, of creation, number 2, redemption. Dr. Mzeni. Chimwe changangoda nditaure panyaya iyo ye salvation ne Sabbath ndiye kuti mu salvation the done precedes that do. Okay. All right. Yes, that done precedes that do. Saka muchaona kuti Mwari paakatidzikinura kubva muchitema wakatumira mwanakomana wake Jesu ndokubva atifira pamuchinjikwa. Atifira pamuchinjikwa ndokutisunungura. That is the done of salvation. Then after that ochiti, if you love me, therefore do this. Saka that done precedes that do. Saka isusu ati chengeti Sabata kuti tizoponeswa, but tinori chengeta nokuti takatoponeswa. Saka ati chengeti mitemo ya Mwari
kuti Mwari vagoti adopta, kuti Mwari vazotida, but tinoichengeta nokuti takadiwa. We are already saved. Saka ukadzokera kuna Exodus chapter 20 mavhesi ekutanga anotaura achiti ndini Mwari wako akakudzikinura kubva muIjipti, munyika yeuranda mawaitambudzwa uchishandiswa, obva achiti zvino ndakudzikinura, wava mwana wangu. Pochipiwa mitemo yaine 10 zvonzi izvi ndo zvaunofanira kuita. Saka the done precedes the do. Saka kuchengeta Sabata hausiwo mudzi woruponeso rwedu, but it's the fruit. You cannot have a fruit without the root. Saka zvose zvinobva mune zvakatoitwa kare naMwari. Saka kana tichizorora musi weSabata tiri kuzorora nokuti we are already part of his family, nokuti takatodzikinurwa, hatisi kuzviitira kuti tizoponeswa. Saka pakakosha kuti Mwari havana kutumira list yemitemo kuvanhu vari muuranda, vakatopa kune vanhu vanga vatodzikinurwa kubva muuranda, nekuti hazvina zvazvo. Saka Sabata may not make sense kana ini ndisati ndagamuchira kuti Mwari vandidzikinura. But kune vadzikinurwa saka ndo pari kunzi the done precedes the do. Zvakaitwa ndo zvinozotungamirira kuti isu tirarame sezvinodiwa naMwari. So the Sabbath is for people that have been redeemed, that have been delivered from bondage, from slavery. I think tichine zvimwe zvakati wandei nguva yedu iri kukwikwidzana nesu asi ngatifambei nemo. I think pachine zvakawanda kana tichitaura kuti Sabata Mutanda webhasikoro ndofunga kuti hatisati tatombobata zvimwe zvakawanda. Ndezvipi zvimwe? Saka tikuona kuti Sabata nyaya yecreation, nyaya yeredemption, nekuti it's not coincidence kuti Jesu anonofa iri Friday otaura kuti it's finished. Saka he is reclaiming zvaakambosika zvanga zvavhiringwa, and now he comes, saka giving the Sabbath a double significance. Yes, that's right. Deuteronomy 4, no, not 4, Deuteronomy 5. Deuteronomy 5. Verse 14 and 15. Yes. You know, but the 7th day is the Sabbath of the Lord your God. In it you shall do no work. You, nor your son, nor your daughter, nor your male servant, nor your female servant, nor your ox, nor your donkey, nor any of your cattle, nor your stranger who is within your gates, that your male servant and your female servant may rest as well as you. Verse 15. And remember that you were a slave in the land of Egypt, and the Lord your God brought you out from there by a mighty hand and by an outstretched arm. Therefore, the Lord your God commanded you to keep the Sabbath day. So, the Sabbath day is directly linked with the issue of redemption from Egyptian bondage. That's why Daddy Chiti, it's not a coincidence that Christ decided to rest on the Sabbath day in the tomb after having completed the redemption act. Saka nachitenda kuti kudzikinurwa kwana waIsraeri kubva muEgypt was a shadow of the broader and global redemption of humanity from the bondage of sin. Then we cannot run away from the need now for us to be resting on the Sabbath day, commemorating that redemptive act. Iye Christ pachezvo akatoresta. And saka kungoribvisa tiri kutobvisa futi zvakonzeresa kuti rivepo. Ende zvakonzeresa kuti rivepo kuti vanhu vadzikinurwa. Mwari kuti kana vanhu vatodzikinurwa ngavachizorora. MaEgyptians. Kana vanhu ndavadzikinurwa kubva kuchivi ngavachizorore. That's the whole world. Saka kubvisa Sabata, there is no point now in letting that which caused the Sabbath to be there to remain. Saka tikangotabvisa Sabbath, tabvisawo fact yekuti we were redeemed. I think zvakafanana nemunhu anopfipa musikana. Hauindi kumusikana wonomuti ndoda kuti uzondiwachira, ndoda kuti uzondibikira, ndoda kuti uzoita zvakati nezvakati nelist yaunayo. Unoida nemanzwi erudo. Then kana mava murelationship, izvo zvokuzobika nekuwacha zvinouya zvega semuchero werelationship iripo. Kana mukadzi achibikira murume
chikafu. Haasi kubika kuti azodiwa, but ari kubika nokuti anodiwa. Ende murume haprovide for the family kuti adiwe, but anoprovide because anoda. There is already a relationship. Exactly. Saka Sabata rinouya mucontext yerelationship. Hausi kurichengeta kuti ugopinda murelationship, but uri kurichengeta nokuti utorimo wakafara wakasununguka. Saka dhani inouya mushure medhu. Saka vaya vanoremerwa naro havasati vava murelationship, vari funga kuti ndiri kurichengeta kuti ndigopinda murelationship. Yeti ndire vanhu vakatopinda vari kudanana vari murudo naMwari. Ndakambonzwa mazuva aperayo ndine munun'una akaropafadzwa nechipo chevana achitaura kuti taimbobvunzana kuti zviya zvokuchinja madhaipa emwana nei zvinonyatsoita here uzoona kuti no ndo zvinhu zvinotoita. Are you getting that? Nekuti pane relationship, pane that bond. Saka kana bond iyoyo Sabata rakangomira apo iwe uri kunoku usiri murelationship yemuridzi waro, unoona kuti mutoro. And ironically Sabata riri kuti rest. Kumabasa kona anofara kanzwa neoff, asi kana Mwari akati ndakukupa off, munoti maiwe mutoro ndinozvigona sei? I tell you, zvakafanana neindependence 18 April ndo musi watinoselebrata independence yeZimbabwe. And zvinotirangaridza about origins yeZimbabwe, kuti Zimbabwe haina kungokaruka yauya, but kune vanhu vakarwa hondo, pane vakafa, pane zvakaitika kuti tigoiwana. Saka i-commemoration, i-celebration is the same with the Sabbath. Kana tiri muSabata, we are celebrating zvakaitwa naMwari mukutisika kwaakaita. And how can that be a burden? And how, so kuti Sabata, I'm giving you off. I want you to rest. Rest ndikaikwanisa. It's a holiday. It's a holiday. It's sad. It's very sad. You know, takambobvunza mumwe munhu ndikati pamuri kuti Sabata rakapera, chauri kuti chakapera chii? Because the Sabbath is only, it has got two imperatives. Kana mada yenyu kuti 3 mukarakwedzera remember. But ari key ndi labor na rest. Kana tikati rapera, chamuri kuti chakapera, ndepari kunzi rishandai kana ndepari kunzi zororai. Kana muri kuti pese pakapera, vanhu havachafaniri kushanda, chimbonyatsa kundisana ngoro kuti chauri kuti chakapera iyoyo chii? Akabata chiri tikati pamunoudzana kumachechi kwenyu kuti Sabata rakapera, kuti mutengo weSabata urongoti shandai 6 days, zororai 1 day. Saka chamuri kuti chapera apa pazvinhu 2 izvi chii? Because vanhu vakati tomboti kushanda ndokwanzi kwakaroverwa pamuchinjiko, hatichashandi but tirongozorora chete from Sunday to Sunday. Dr. Mzengi tisada kuti chichidaitika panyika. Chaos. I think we want Dr. Mzengi to come in neissue yenyaya yekushanda nekuzorora and so on. But before he comes in, toda kungoti tiite tie in pane nyaya yeredemption yatachitaura. You know, the Sabbath panyaya yesanctuary, vamwe vanoziva sanctuary system yakaiswa naMwari iri ichipa model the plan of redemption, kuti zvinofamba sei, why dzichiurayiwa mutemberi and what and everything like that. Now panopiwa instruction yeku apa tira kuti tione the centrality yenyaya yeSabbath paissue redemption. The central thing panyaya yesanctuary ndeyekuti how God deals with the problem of sin while saving the sinner. How he separates sin from the sinner and saves the sinner while destroying sin. Is central. Splitting an atom. Yes, pa sanctuary. All right, we are maitwa nemapriest nei. Now, chiri interesting ndechekuti ukatarisa when God gave the instructions for the construction of the tabernacle, kubva pana Genesis, Exodus, Exodus 25, kubva pa verse 1. Mwari vachiti ngavandiitire sanctuary
tigare pakati pavo. Are you getting that? Speech iyoyo inotanga chapter 25 verse 1 Exodus 25 verse 1 toenda chapter 26 ichiri same speech toenda chapter 27 same speech 28 29 30 Exodus same speech inonopera chapter 30 verse 10 speech iyoyo. Speech number 1 tobva tenda speech number 2 it's short chapter 30 verse 11 kusvika verse 16 speech number 2 yapera. Speech number 3 zvino Jehovha akataura naMozisi akati verse 17 ya chapter 30 iyoyo kusvika verse 21 speech number 4 verse 22 ya chapter 30 iyoyo kusvika verse 33 speech number 5 verse 34 kusvika verse ya 38 speech number 6 chapter 31 kubva pavhesi ya 1 zvino Jehovha akataura naMozisi akati yobva yaenda kusvika 31 verse 11 speech number 7 zvino Jehovha akataura naMozisi akati taura navana vaIsraeri uti zvirokwazvo munofanira kuchengeta masabata angu nokuti chiratidzo pakati pangu nemi kusvikira kumarudzi enyu ose and so on. Naizvozvo chengetai sabata nokuti idzvene kwamuri ani nani anorizvidza. Saka muchaona kuti when God was giving instructions for the construction of the tabernacle whose theme is salvation, he does it in 6 speeches. The 7th speech is Sabbath. Yes. Yes. As if reflecting the 6 days of creation dziri kunopera in Sabbath. Tobva taona nyaya yeredemption Mwari kuti vari kunopedza zvakare on the 6th day and he declares kuti it is finished, then he enters into rest. Saka nyaya yesabata neredemption zviri so inextricably intertwined. Haugoni kuti uzvipatsanure. Haukwanisi kuti nekuti Mwari, the sanctuary itself, the instructions for the construction of the sanctuary are based on the Sabbath theme. Yes. That's how central it is, and that's how deep it is. Anyway, Dr. Mzengi, Yes. issue yekuti, you know, nyaya yekuti, I think yasimudzwa na Pastor Madzorera. Takatarisana ni kushanda kwemazuva 6 ayo. Okay. Tikaenda pana Exodus chapter 20. Tichiverenga kubva pavhesi ya 8. Shoko raMwari rinoti remember the Sabbath. Chinondinetsa pamaopening words awa ndechekuti chinonzi naMwari rangarira ndo chinosarudzwa nevanhu kuti vachikanganwa. What God says remember, we choose to forget. Mukaverenga mubhaibheri Mwari paanoti ini kana ndaregerera mutadzi ndinonorasa zvitema zvake in the deepest of the deep of the sea or ocean. Munhu zvinokanganwikwa naMwari ndo zvaanoda kurangarira. Mwari akatirangarira munhu anokanganwa. Mwari chaanokanganwa munhu anorangarira. That's where the problem is. Saka Mwari vakatanga nekuti remember. Because isu sevanhu tine tendency yekudii yekukanganwa. Kobva panzi panapa remember it by keeping it holy. Then the very next verse inobva yati 6 days you shall labor. Saka work is a command. Hapana kunzi unogona kushanda mu 6 days. Panzi you shall labor. Meaning to say, since per week pane 7 days, 6 ari kunzi you must work in them. And then you rest on Sabbath. Saka Sabbath commandment inouya nenyaya yeproductivity. And the economy dzenyika dzinomezhwa neGDP, gross domestic product. Panofanira kuva neproduction. Each citizen must be productive. Kuitira kuti nyika yedu economy yayo igovawo productive zvinotangira nemunhu nemaindividuals. Saka pari kunziona Mwari panapa be productive. Mukadzokera kuna Genesis, the first command inopiwa Adam naEva vanonzi be fruitful.
mukaenda kune rechihebheru rinoti be productive. Yeah. Be productive. Kana pachinzi be fruitful, there is a presupposition yekuti Mwari wakatokupa the seed. Because you cannot have fruit pasina seed. Saka pane idea yakato implantwa mumunhu wese kana kuti seed which can be turned into a fruit. Saka panapa kana pachinzi 6 days you shall labor. Pari kubudiswa purpose yemunhu kuti akasikirwe. Genesis chapter 2 verse 4 na 5. Mwari vachipa nhoroondo yekusikwa kwedenga nepasi. Zvinonzi pasati pava nechinhu pasi, pasati pava nemiti, pasati pava nemaherbs. Zvanzi kaita kuti zvisabuda kana kumera ndezvekuti Mwari haana kunaisa mvura. And the reason yakaita kuti Mwari asanaisa mvura ndeyekuti pasina munhu aizorima kana kuzoshanda. Saka isu sevanhu takasikirwa kushanda. Shoko rinoshandiswa rechihebheru pakuti kushanda rinoti eragon. Chiri kubuda ipapo ndechekuti basa iri ini ndaimbofunga kuti riri kunze. Kana Adam pakanzi inda mubindu reEden unoshanda, ndaifunga kuti aifanira kupinda imomo unosakura, odiridzira miti nekuichekerera nezvimwe zvakadero. But shoko rekuti eragon kana kuti kushanda uku kuri mukati hakusi kunze. Kureva kuti umwe nomwe wedu wakauya nebasa rake riri maari. Saka unofanira kutanga wafunga usati waimplementa zvaunoita. Ukaona uchishanda pasina kuaplya pfungwa zvisingabvi mukati, uri kushandiswa. Ndo basa riri kurehwa pano apa iri. Saka Mwari wakati kuna Adam amuisa muEden, reveal yourself, manifest yourself, show yourself. Ndo basa riri kurehwa iri naMwari. Saka mukaona Adam aiswa mubindu reEden, haana kupuwa imba, haana kupuwa chair yekugarira, haana kupuwa tafura, haana kupuwa mota. But Mwari wakaviga macheya nematebho mumiti, kubva aviga mota mumakomo, akaviga dzimba muvhu, akati kwaari zviratidze. Saka iwe ukangonotora chinhu chakasikwa naMwari wonomira nacho sokuti watema muti woutengesa paroad apo, unowana ukamari kekuti waisa effort. But ukafunga ukabudisa chair mumuti wonotengesa yava chair, you get more money. Ukarima chibage wochitengesa chakadero, unowana kamari. But ukatengesa wava upfu, you get more money. Saka takasikwa naMwari kuti tishande, add a value to what he created. Saka iwe kana uchingorima nzungu woitengesa yakadero hauna chawaita, nokuti ndo zvakatoitwa naMwari. But ukatengesa add a value, then you are going to get something out of it. Saka ndo basa riri kurehwa naMwari kuti ita mazuva mangani? Matanhatu. Ende Mwari paakaita basa rake waiisa masystem. That's why mu2nd week apedza haana kuzodzoka achiti ngakuve nemiti, nekuti miti yaakasika wakaisika ine system yekuramba ichi reproducer imwe miti. Saka mabasa atinoita kana waisa kapfungwa unofanira kucreata masystem ezvinhu zvinofanira kuramba zvichikuunzira something. And musi waunozorora weSabata, you are celebrating your work. Makes a lot of sense. Vakomana, thank you so much. Ndakanzwa mumwe mutauri achiti Mwari pavakasvika paday number 6, and he looked back, vakati this is good. Yes. Zvavanga vaita in 6 days. Saka Sabata rinokwanisa kuchengeteka zvinofadza kumunhu wekuti anogona kuti akatarisa zvaaita anoti this is good. Zvino handizivi kuti kana munhu wanga wakarara vhiki rese unogona here kuti
andambofamba nadzo hope. Quality sleep. You see? Saka, in other words, Sabata rinotiunzira productivity. My economy chakuti arotofai. Nona maJudha aya avasana kutamba nawo veve. And so on and so on. Nekuda kokuti Sabata vanori cautious and so on. And 6 days vanenge vachishanda. Saka, in other words, Sabata rine these two parts. Number one, you must be productive. Yes. Work. Yes. You cannot be loafing around. And then also kuti tucha mzwe Sabata kuti wakuri chenge watori punza 6 days nekusashanda watopunza Sabata. Saka kusashanda the 6 days kwakangoshata sekushanda on the 7th. Pari kunzi zorona. Saka, in other words, the Sabbath is a blessing even to economies. Yes. And it's supposed to be a blessing. And so on. Nguva yedu ndo iri kufamba panapa. Asi ndofunga kuti tichine zvimwe zvakati kuti. Zvatofana kuti titi very short munguva pfupi zvatonofana kuti tikave. Yes. Tikabvisa Sabata. Yes. Hatifani kutora nyaya chinonzi worship. All right. Because ndio mutanda wakabata chinonzi worship. Kutonamata kwacho. Kuri hinged on the Sabbath. Okay. Pakudi. Revelation anotipana chapter 14 verse 6. Verse 6 and 7. Then I saw another angel flying in the midst of heaven, having the everlasting gospel to preach to those who dwell on the earth, to every nation, tribe, tongue, and people, saying with a loud voice, fear God and give glory to him, because the hour of his judgment has come, and worship him who made heaven and the earth, the sea, and springs of water. This same language, almost verbatim, this same phrase, worship him who made, it's from Exodus 20, verse 8. The 10 Commandments. Because the Lord God made the heaven, the earth, the seas, and everything in them. So when we talk of the Sabbath, we are talking of that which gives us the moral reason to say we are worshipping. Because in chandona mata signor, chini chondiraramisa. Naturally, munhu chaya ana tendency, an instinctive tendency to worship or to give reverence to whatever object that he or she thinks causes him or her to survive. And itombobvunzwi kanzi polisha bhutsi topolisha ndozoti ndichitopedza panapa sekuru atonepa mari endoichika ndipolisha ndichimhanya geza mota ndogeza ndichimhanya. Saka if we acknowledge that we exist because of God's creative act, then ndo chikonzero chiri kunzi panapa, therefore worship him, because he's the one who created. And that's exactly what is embedded in the Sabbath commandment. Saka hakuna mukristo ane dzakakwana anofana kutora nyaya kuti anonamata Mwari asi haadi Sabbath. Mureza wacho wecreation azviiti. You cannot do that. Pane vanhu vaitaura nyaya yekuti ndezvemaJudha zvikazodini. Even as you cross over into the New Testament, you're reading Acts chapter 13. Iri kutaura pachena kuti maJudha akati atsamwapo apedza kuti akabva abuda vaenda. MaGentiles vatishamari, we are next Sabbath. Utaure futi chinhu ichi. Acts chapter 16 verse 11, 12 and 13. Verse 12, he was in Macedonia, a colony of Rome. Hakuna mJudha kuRome, hata kuItaly. Ikoko kuMacedonia, zvinonzi verse 13, vakabva vabuda on a Sabbath vakatsvaga pakanaka kuti vanamatire on a Sabbath with Macedonians, non-Jews. Acts chapter 17 verse 2, the following Sabbath, almost the whole city gathered. Tutora non-Jewish cities. Saka haugoni kuda kupa argument yekuti hanzi zvazviri zvemaJudha isusu tiri maGentiles. The Gentiles in the New Testament were worshipping on a Sabbath. Christ, Matthew 24:20, he says to the apostles, the disciples, pray that pamuchazotiza pakuparidzwa kweJerusalem. Christ ainoziva madate. Jerusalem was AD 70. The Sabbath. Christ is saying to them, Jerusalem will be destroyed. Winter will still be there. The Sabbath will still be there in AD 70. Christ was nailed in AD 31. Saka zvikusora vachita maargument kuti hatichatoda kunamata Mwari badzi pasina Sabata ndokapera pamuchinjiko. Maarguments evanhu vasiri kudawo zvinhu zvimboripo. Because Matthew 24:20 aitoti namatai every day kuti Mwari please kuparadzwa kweguta ringakusaitika uri musi weSabata tingarityora. 80-70. Saka ndiani akazonyepera vanhu kuti rakapera after the cross. Saka sepambotaura naDr. Mudzengi pokuti unoona kuti vanhu tino zvanzi naMwari rangarira ndo zvatinoona zvisina kumbotaurwa nezvazvo. Ukaona nyaya yeEaster, nyaya yeChristmas, vanhu kubvunda kwatinoita semakristu, asi hazvina kana one day Mwari pawakati
but zvakanzirangarira saka zvinobva zvakuratidza kuti ndonga pane zviri kuitika. I think kuwedzera pane zvataurwa Revelation 4:11 imi Ishe Mwari wedu makafanira kuti muvigirwe kubwinya nokukudzwa nesimba nokuti ndimi makasika zvinhu zvose zvakasikwa nokuda kwenyu. Mwari makafanira kunamatwa. Reason iri kupiwa because you created. Sabbath is a commemoration kana kuti mucherechedzo the creative act of God. Saka once we take away issue kuti Mwari vakasika, we have taken away the fundamental reason why God is worshipped. And so once you attack the Sabbath, you are attacking the base yekunamatwa kwaMwari. And the only person who would challenge nyaya yekusika kwaMwari ndiye asina kusika asachida kunamatwa. It was is the other guy. Jonah 1. Vamubvunza mudutu riyai kuti iwe ndiwe ani unobvepi nyika yako ndeipi and so on. Iye akati kwavari verse 9 ndiri muHebhuru ndinotya Mwari wokudenga akaita gungwa nenyika yakaoma. Ipapo varume vakatya kwazvo vakati kwaari chiiko chawaita ichi nokuti varume vakanga vakuziva. Jona anotaura kuti Mwari wandinonamata ini nokuti vanhu vaitaura navo vainamata Mwari vakasiyana siyana. Akati wangu inini ndeakasika denga nenyika negungwa ndiye wandinonamata. Rinoshandiswa ipapo izi yare reHebrew rinoreva kutya kana kuti kunamata, worship. So in other words, the effect of creatorship and the Sabbath, they take us square into the worship of God. And Psalm 95 hatichina nguva yekuiverenga mapisarema 95 kubva pavhesi 1 kusvika pana 6 uyai tinamate Mwari, uyai tipfugame pamberi pake nokuti ndiye akasika. Saka Sabata rinoti pointa rinotinongedzera kune akasika. It's our magnetic north in the world of worship. Kunonamatwa zvakasiyana siyana. The magnetic north inongotinongedzera kuti ushu vamwari varipo vanoda kunamatwa vesa pane inongonongedzera kuti this is the one you worship nekuti akasika inotipa magnetic north. Yes, Pastor Mbira. Ndinoda kubata pari pataurwa na Pastor Mudzengi kuti iko vanhu vasingade kana kuti ndikasvika pakuti ko handidi Sabata chandiri kumbotya chii chandiri kuramba chii tauda kumbosiya zvakawanda tauda kumbosiya Hebrew neGreek handiti muri kuona nayo chiripo chandiri kutya chii because Sabata riri kunzi iko zorora so that you can convocate and we are together in worship. Ndimwari ari kudaro ari kuti ko mazuva ese aya ngori pamabasa ani ako anditi akusi kuti wanga usingandinamate aiwa you didn't have that intimate time neni anditi muri kuona for the Sabbath you rest from your work and you worship me, which is pane munhu angazvirambo here anditi muri kuona munhu ini ndichiri kurangarira vanana vamudiki vananani vaisenza vainzi vana muJubeki vaya ndambotaura imwe nyaya yamuJubeki. Ndinomwe vamudiki wangu vaitogara Joni vachise mazuva akare zvichiri kushamisa handiti muri kuona. But chimwe chinhu chandaiona manje ndechekuti ko pavanouya handiti muri kuona mainini vedu vaigara pamusha vamudiki vari chii vari kuJoni. But pavanouya taingozvionawo sevana tasinganzwisisi significance handiti muri kuona. But iye zvino ndazoroora ndo pandiri kuona kuti okay handiti muri kuona. But pavaiuya waigona kungoona nekugeza kwamainini kuti ndofunga muJubeki ari kuita sei ari kusvika ari kuuya. Now pavaisvika kazhinji kacho he would come with a lot of goodies. He would just distribute my goodies and give you money. Handiti ndizveni kuti chiendai munotamba endai munotenga zvakati nezvakati ndauzoita maniga chiichinja. Saka paichena pamusha kuti nkwe iwo osara namaini handiti muri kuona nayo cheripo. Saka Sabata manje ka
ndiri kunziko naJehovha pese apaunga uchimhanya-mhanya handiti zve nhasi uya timboita sei zvino ndo musi wangaoneko here wakutovhura mihombe yembambaira mukadzi iye murume abva joni iwe uri kutovhura mihombe yembambaira musi wacho uyoyo unyoro hunoenda handiti muri kuona nayo cheripo unyoro hwakosha kukunda murume anga asipo kwe2 weeks kana kuti kwegore rese handiti muri kuona auya saka ndiri kuona sekuti iko Mwari ari kuti iko this is let me commune with you handiti muri kuona ngativetese mukati mezuva iri you cannot afford kugadzira zvimwe nekuti mamusiri mese kwe6 days not literally kuti iko Mwari anga asipo aiwa you were occupied in many things but now rest for the sake of your health and let us have a special time ye-communion newe. Amen. Kuti angarambo zvakadaro. Yes. Toda kutenda beno anonga achiramba off. Manager ari kuti munotsamwa kuti hakuna zvakadaro. Indinotoya chete. Ameno vateereri vatariri kuti chiri kunyatsa kunetsa chii. Chanetsa pachiya. Zorora. Munhu otaura kuti munhu ojamuka kuti not with me. Anyways, nguva yedu ndoyaita shanje saka regai tiwirirana nditika pachine zvimwe zvakati kuti zvakakosha zvinorema zvepamutanda wedu webhasikoro zvatoda kuti tibate saka nekuda kwaizvozvo regai tiwirirane kuti ngatiite chikamu chimwe chiri kuteera chino ichi so that tinonyatsa kutambanudzaura tinonyatsa kutamba ndoda kuti tisawanze miururo muchoto ingazodzima huni saka takuti titambanudze pfungwa dzimwe dzatinadzo panapa saka toda kutenda zvikuru Mwari wakomborerei Mwari wakuitirei zvakanaka panhau yeSabata mutanda webhasikoro tiri kudzoka nepart 2 asi tisataenda tichakumbira Pastor Madzorera tinamatirei briefly kuti tiwane kuropafadzwa Mwari wachitizarura mwoyo yedu nepfungwa dzedu neupenyu hwedu Sabata mucherechedzo wekusika mucherechedzo wekudzikinurwa kwedu uye chiri chikomborero mumhuri dzedu toda kuibata nyaya yemhuri yamatanga isinyoro muchikamu chatakupinda tinotenda ngatinamate baba vari kudenga kumusoro tinokutendai nenguva yamatipa maita henyu tinokutendai zvakare nezvemakatiitira makatisika mukatipa mirayiro inosanganisira kuti tishande tigozorora zvese izvozvo zvakabatanidzwa mumutemo wechina mutemo weSabata taishuvirawo Mwari pazvishoma zvatakwanisawo kutsanangura pano dai zvikabatsira isu kutanga zvekujekeserawo vamwe vanga vasinganyatsonzwisa nyaya iyi mweya wenyu mutsvene ashanda nesu tose kusvikira tanzwisa zano renyu kwatiri muzita raJesu Kristu namata amen. Musi wakomborerwa Jehova wazorora wechino weweviki wasarudzwa mutsvene Sorrow